Maswera sei mhuri yeZimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamaSecret amaConversions tandoitwa eGlory, and welcome back to this episode. Muzora nhasi tiri kutanga nenyaya yaSisi. Kana mucharangara nyaya takaposta nezuro part 2 yaSisi. Vakapiwa mashizha, vakabara mwana anga ane dumu mumatumbu, anga ari panze, vakazoenda kuchipatara, vanga vane murume airova. Ndiyo yatiri kutanga nayo iyoyo. Vakabvunzwa kunzi mwana sei ainge asvagwa muna August, iye aifanirwa kuzvarwa muna September. I couldn't answer that question because truly I didn't know. Ndakarohwa musi iwowo. He almost broke my arm because aindirova nechain. I don't know whether I was young or blinded by love or ndange ndakadyiswa. I ended up getting used to being beaten. Ndaizviona sezvinhu zviri normal. Chinhu chaindishamisa every time when he was hitting me, there was supposed to be blood. Kana ndisina kubuda ropa, ainge asingaregedze kundirova. I got pregnant again. That time ainge awana scholarship kune imwe province, saka akaenda kuchikoro indikasara nevakomana vake. Life was not easy tete. Aiuya pakati peusiku asingatauri kuti anouya osvika ondiisa chigumwe pasikarudzi yangu. Hanzi ndoda kuona kuti haurarwe here kana ndisipo. This man abused me. Nhumbu yava ne5 months ndakaenda kumba because ndaiona kuti I'll end up losing the baby again. So ndaenda kumba kwedu. I was supposed to give birth muna March, but ndakazosununguka muna April after ndanzwa nekuenda kumaprofita nekung'anga hanzi ndakasungwa. I gave birth to a bouncing baby boy. When I found him and I told him ndane mwana, munhu akajamuka akati no, wangu mwana aifanira kuzvarwa muna March. Tete, that's when I realized that this man was a narcissist. He didn't come home until August. Ndopa akauya hanzi hande kuna natete vako. Kusvika munhu hanzi ndoda pfuma yangu. Mukadzi anozvara vana vasiri vangu, but I love you. I was confused. My aunt suggested to go for DNA test, akaramba. Then we went back home the following day. Akandimukira makuseni, akandirova tete. That was beyond repair. Ziso kubuda panze, muromo kutsemuka, ruoko kuchikoka. Tete ndakarwadziwa, and I told him I'm ending this marriage. Akati hapana zvakadaro. He took me to clinic. Vakaramba vakati vanoda police report so I could get him arrested. But nekuti I loved him and fear him, ndakagara kumba until ndapora. When he left, I also left. Ndikaenda kutown kunoshanda house helper. Ndakasiya mwana ari mudiki namama. I worked for 3 months and the mari yacho was too small, could not even buy hembe dzemwana. The guy started calling me, hanzi uya tigare ndinokuda, ifamily yangu isingade kuti ndigare newe, so iwe uya without them knowing. Ndakadzokera kuJoni. First months he was okay, but later he started hitting me, saying I must tell him who's the father of the boy. Tele I couldn't talk because every time I opened my mouth, he would slap me. He used to beat me every weekend, saying I must tell him the truth. I forgot to tell you, he used to play njuga. Tete akajiwa ikoko aiuya achindirova. Nhumbu yakabata zvakare because you used to sleep with me even ndainge ndisachade. Basically, I can say he was raping me most of the time. I worked hard to provide because that time he was addicted kunjunga. Zvekuti aitotora even furniture mumba achiendesa ikoko. I worked so hard ndichichengeta mari. Then later I went home. That's where ndakaitira mwana wangu. No problem, no complications. But I told myself I will not go back to that abusive marriage. Ameno kuti what was happening. Because ndaimuda, even usiku ndaimurota achinditorera mwana. I used to scream and shout kana ndarota zvakadaro. My mom is a prayer warrior. She used to pray for me. I even went kumapostori kunonamatirwa. Moyo wangu wakabva wasviba. Then I finally let him go. I left for another country where I got a job. Akanzwa kuti ndaenda and he started calling me. But I told him, I can't, I'm done with him. Tete akazama kunditevera kunyika iyoyo, but akazobatwa hake because he had an illegal firearm, which he was going to use to kill me. Tete, that man was something. Then I moved on with my life. He is always threatening me
that the day we'll meet, he will kill me. Now the thing is, when I left home, I left my 2 boys with my mom. Akauya akatora uya mudiki, akaenda naye kumba kwavo. The boy is not allowed to visit me or my mom. He's saying we are witches. Tete, it's been a year ndasiyana nemurume uya. I'm trying to forgive him, but zvinoramba. I'm failing to move on. Now I'll be 41, no husband. I'm not healing. My relationship doesn't last. Tete, kana pane prophet or pastor, kana munhu angandipa counseling, I would appreciate that. I pray, but sometimes I feel like I'm not praying because the anger I have towards this man. My mom and my family are praying for me, but I think I've been cursed. I think this man cursed me. Please help me. Kana pane anogona kundinamatira or counseling. Above all, I want to thank God because ndine basa rangu and I take good care of myself and my family. Nyaya inorwadza iyi. Zvinhu zvinorwadza zvakadii vasikana vedu, ndarwadziwa vachiti kwanzi ndairohwa. And I think the other painful thing is kuti akatora mwana. Why would you take mwana pakadai? Apa panoda kuti papindigwe nevemutemo apa, mwana agone kuwanikwa namai, kana kuti at least mai vabvumidzwe kuvhizita. Why achida kuuraya? He's an abusive man. One thing that I'm glad about this is she managed to leave this abusive relationship. Now, moyo wangu kurwadza while I was reading this story. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hi, Auntie Makadi henyu. I have an issue that I need advice on. I'm a guy in my late 20s living in Zimbabwe, single, in the sense that I'm not yet married, but ndinaye wandiri kufambidzana naye. Anyways, last year I was dating this other lady. I'll just call her Belinda. We dated for a few months. We really loved each other, but recently we broke around September, October, thereabout. But before we broke up, I met this girl, ndichoenda kubasa. I'll call her Mary. Ndakampa lift and we started talking. She was a really sweet girl and very pretty too. We exchanged numbers and we started talking by phone. I didn't immediately like her, but the more we talked, the closer we grew. All this happened while I was dating Belinda, but I couldn't quite get myself to date Mary because Belinda was still in the picture. However, me and Belinda, our relationship was on the rocks. Constant fight, lies, etc. I'm not saying she was in the wrong, Tete, or pointing fingers, but we both had a hand to play in the demise of our relationship. I then started dating Mary, but about a month or so later, Belinda told me she was pregnant with my child. And we agreed that we are not going to get back together because of a baby, but we would do everything in our power to ensure that the baby was well taken care of. I told Mary about the situation. I thought she would leave, but she decided to stay. She was already head over heels over me, and I was in love with her too. Belinda knew I had another girlfriend, and she made it clear that she's not happy with this relationship, and it affected her pregnancy in the sense that she said I wasn't giving her attention. Even though I always made sure she had money for checkups, bought her cravings and whatnot, but she told me it wasn't enough and she needed emotional support. I tried, Tete, by all means to be there, but still it wasn't enough for her. As long as my relationship stood, it would never be enough. She said so. 1st of March, she then told me she had lost the baby. I was shattered, Tete Glory. I was so heartbroken because I had already started preparing for the baby. But we had to accept the situation and move on. This past weekend, I then saw her posting a picture per status achitoti pregnancy glow. Ndokumubvunza what that meant. That's when she confessed that she lied, that she had lost the baby because she didn't want me to be part of the pregnancy anymore because my presence and relationship was affecting her health-wise. And she feared she would not carry the baby to term, so she decided to cut me off completely. Ndakarwadziwa Tete, ine ndakabatikana singaiti. I was filled with so many emotions. How can she make me grieve for my child when she knew the whole time? I started blaming myself, and right now I'm in a state of depression. I don't know what to do. I want to be part of my child's life. At the same time, I can't forgive Belinda for what she did, and also, should I break up with my girlfriend? You know, Muda Tete, and she's the best thing that has ever happened to me, and she knows everything. Doita say, please share my story and kindly let me know when you read it so that I can follow in the comments section. Zvakaoma. Moza nechirungu anoti caught in between a rock and what? Ameno chirungu icho chipedzisei. Mukoma ari kuti inini mwana wangu ndinomuda. He truly loves mwana ari mudumbu.
vanoda zvakare musikana wavo. Asi Belindawo ari kuti she's acting this way because she thinks kuti no, this one has been my boyfriend for a long time. Mozakana wangodana nemunhu for a long time ozongukatiwa, then next thing munhu aane girlfriend. Handiti? So for Belinda to accept that zvinhu zviri kuita sei zvinhu zviri kumuremera. Both sides vari kurwadziwa, vanhu vari kurwadziwa vose. And kana vanhu vachirwadziwa, they behave and deal with pain nenzira dzakasiyana-siyana. Handizivi kuti munofunga kuti vaitewo semukoma, asi totenda hedu kuti Belinda mwana achine nhumbu. Handiti? Totenda Belinda kuti akachengeta mwana. I don't know kuti imi munofungawo kuti vangaitawo sei. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Pane nyaya inotevera yandandamaka number 2. Nodemba musi wandakaziva pagonhi ren'anga. Ndaiti ndiri kuzama kudzosa mudiwa wangu uyo ainge andidhampa nenzira inorwadza kwazvo. Pandakanzwa zven'anga iyi inonzi Mutombeni, vatete, yaiva nembiri yekugadzira zvinonetsa. Handina kufunga ruviri ndinomuona padambudziko rainge randiwira. Vatete, hazvisi nyore kuti wofambidzana nemunhu makore 5 ose, kumba kwavo wava kuzikanwa, kwenyu achizikanwa kuti afume akakudhamba. Kuchechi taiva tazivisa kuti tainge tine intention yekuroorana, munhu ongozofuma akudhamba achiti it's not you, it's me. Haiwawo, it's not you ye. Kana ndisirimi, let's continue come. Vatete, Brian akandigura kunorega, kundipedzera time yangu zvakaipa chose. 5 years tichifambidzana handiti, dai ndakaita degree, zvakatofamba zvakanaka. Mungandiblema here kuda kufambira munhu? Ndaifambira nguva yangu yainge awesta. Plus ndainyara kuti ndadhampiwa. Plus ndaiva ndahliwa. Saka munoona kuti kurwadzwa kwacho kwaingwe kwakapetwa kakawanda. Ndakaenda kun'anga ndikati vadzose mudiwa wangu. Vatete, ndakapiwa mushonga wekunogeza musi iwowo. Brian wakandifonera achibvunza kuti ndaiva sei. How was I holding up? Handina kuziva kuti Mutombeni ainge andigaira ruore, ainge andichiva. Zvose zvaiita kwaida kundivaraidza sechato yaisanduka mavaro, izvo achida kuzondimedza. Mutombeni akaita ndimutruste, vatete. Aimbonditema nyora ndiri half naked, asi hapana chakaitika. Akazondibikira bota rekuti ndidye nekuti aiti ndine sare raiva mumudumbu raifanira kuuraiwa, ndaifanira kuriona richidona. Handizivi kuti kudzungaira here ndainge ndatopetwawo njere. Vatete, Mutombeni akati ndaifanira kudurura mudumbu, ndiko kwaiva kuzobuda kwesare. Ndakaita running stomach asi hapana chakabuda. Mutombeni akanditi sare racho rainge riri stubborn, raida zvekunohakiwa. Ndiuye mangwanani ndakageza ndisina kudya agorihaka. Vatete, ndakashandisirwa mushonga, mukaona mapikicha angu ndiri munhu akangwara-ngwara pachiso, asi ipapo handizivi kuti ndakapusiswa sei. Mutombeni akandibata chibharo, kwaaiti kuhaka sare, kwaiva kushandisa nhengo yake pandiri. Ndakazopepuka Mutombeni atopedza kusangana neni pabonde. Ndakarwadziwa zvakare, ndoti kurwadziwa naBrian, ndoti kurwadziwa nen'anga. Ndakati handimbofi ndakazvitaura, ndozviudza ani. Parents angu maKristu asingamboiti zvekutsika kun'anga. Vatete, Brian haana kuzomboda kuuya kwandiri, asi ini ndini ndakasiyirwa siki yecauliflower iya inoita zvibundu panhengo. Ndiri kuzama kurapiwa, ndiri kushandisa mari yandisina. Handina hangu kuzoita nhumbu, asi ndakasiyirwa hosha yechirwere. Ndinoona sekuti Mutombeni ane zvaakandiita chete nokuti ndikada kuripota chibharo ichi ndinonzwa usimbe. Handitozivi kuti ndiri normal here. Vatete, udzai vanhu kuti kana munhu aenda rudo runenge rwafa. Pane kuzopinda nezvandakapindana nazvo, ndinodemba kuti dai ndakangogamuchira kuti rudo pakati pangu naBrian hapachina. Ndakazvisevha bhisi yandakazopindana nayo. Zvino chandakagona chii? Last weekend pane munhu akanitumira message zvakare kuinbox achiti ndoziva kuti munoziva vanhu, I need someone anogona kundibetsera because ndine heartbreak and all. Guys, kana munhu aenda, ndoda kukuudzai chokwadi. Kana munhu aenda because tinopedza so much time tichienda kun'anga, bring back lost lover, chakati muchibhadhariswa mari. But I want to tell you the truth, hapana rudo rwekufosa runonakidza here, rudo rwemushonga runonakidza here, rudo rwekuti chikukuvata-vata, kuita murume wako soft as wool zvinonakidza here, kana kuti kuita murume kana kuti boyfriend yako waidlisa anenge achiri kukuda here kana kuti mushonga uri kukuda. Iye zvino you end up muchipindana nemaproblems, muchisangana nevanhu vanozokuabusai because of marelationships akadai. Kazhinji kacho regai ndimbokuudzai, kana ukatoona relationship nemukomana anonzi B yaramba, kuri kutouya umwe C achatokuda kudarika zvaazvichiita B izvi. Handiti, ngatiregei
kuda kufosa marelationships. Alright, regai tipinde munyaya zvakare inotevera. Rimwe gore ndakaenda kunotsvaka masubbook deals kuGo kwevatete ndikabudirira. Ndakafara kuti ndaizowana pekudyira mudyandiyeri wangu ndakagara tatata. Sezvo ndainge ndapiwa package yangu hazvina kundinetsa kusimudza imba yangu ine zvitinha kwakubva ndaisa denga resimbi. Vatete ndakabva ndazendemura zidanga rangu kuno nekoko. Handina kuziva kuda kuzvigadzira pakanaka kwandainge ndaita kwaizoita kuti vavakidzani vangu nevamwe vagarisani vabatikana zvakanyanya, vachindiona sekuti ndaida kushamisira, ndaida kuzviita kunge munhu wepamusoro. Pandakatanga kugara pamusha apa paingoitika zvinhu zvinoshamisa zvisingatauriki. Vaitoona kuti zvinhu zvakuitika pano zvine ushereketwa mukati. Ndakaenda kuseri kwegomo, kwaiva neimwe n'anga yainzi inonhonga tsono murima. Vatete sekuru kwesa vakanditi upenyu hwangu hwaiva hwakarembera seshinda. Vakati tikasazvidzivirira vainge vaona ndakoromoka. Vavengi vangu vaisava kure, vaive pedyo ende vaisada kundiona ndichiita zvandaiita. Vakanditi ndaifanira kukurumidza kuzvidzivirira nokuti vainge vaona dambudziko hombe kumhuri yangu. Ndakapinda chando kuti saka nyaya dzandaidzwa dzegogwe dzaive dzechokwadi nhaika. Anoziva kuti hakuna musha usina guva, asi nemhaka iyi ini ndainge ndakurumidzwa kushinirwa ndichiri munyukama kudai. Sekuru vakanditi ndaifanira kutsvaka mazai emeni. Mazai emeni ndiwo akaita sei manje iwawo? Haya, meni ine mazai inokandira kupi, anobva kupi? Metsi dzacho ndakatadza kudzinzwisisa nekuti geography handinambobvira ndadzidza kuti meni ina mazai. Ndoranga rasvinzi electric current ndondoni. Uye mhepo inotonhora ikasangana neinopisa dzikadhivana ndipo panoita meni. Zvisinei, handiti ndaiva ndakandwa fiye kuti ndaizopararira. Ndakati mazai acho emeni aiwanikwa kupi? Vatete maiva muna Machi, mvura yavhara isingachanai, tava kugadzira kupinda muchando. Ndaizomawanepi mazai acho? Kuzoona mvura yonaya tamupedza chando chose nechirimo, hai kwaiva kure kure chaiko, ndinenge ndaparadzwa. Ndakaratidza kushushikana kukuru. Zvino ndaizodii? Sekuru vakati vaive nawo, asi ndaizobvisa makwati kuti ndiwane mazai emeni. Semunhu ainge asina experience nemazai emeni, ndingadai ndakaramba ipapo ipapo. Ndainge ndisati ndakamboaona, ndainge ndisingazivi kuti anoexista. Zvino ndakapinza ngozi mumusha ndichiti mudzimu. Mazai andaiti mazai azondisiya ndazunzika kunge munhu akamborohwa nemanyoka, ndangosara musoro chete nembabvu. Ndakapiwa mazai maviri zvikanzi pano neapo kana aiswa panodziya anofanira kutamba tamba kuratidza kuti ane live. Hanzi mazai emeni anofanira kugara live. Oh, inga. Vatete ndakatora mazai angu ndikadengezera ndikaenda nawo pahomestead pangu pandaigara. Handina wandakaudza, ndakangoitira fungira moyo rwendo rembwa. Ndaiziva kuti ndikada kutaura masiziva mudzimai wangu aisambobvuma zvemushonga aisada kuzviwa. Ndakasvika nemazai angu ndikacherera pasi kutoisa muuswa kunyatsomaisa pakanaka kunge pfimbi. Ndakagara nguva ingasvika gore nechidimbu. Zvinhu zvose zvakatonhora. Chero zviri fani fani zvaitika pamusha pangu zvainge zvati tonho. Vatete ndaifunga ndagona, izvo ndini ndagonekwa. Nanhasi ndinodemba kuti dai ndakagara ndaramba mazai emeni aya sezvo ndaisamaziva. Ndingadai hangu ndakatamira kune imwe nzvimbo pane nhamo tsvuku inenge tema yandiri kuona. Mazai akatamba tamba kuita senge ane mwana anoda kubuda. Ndakambomapa huku kuti irarire asi haana kutsotsonya. Ndaona zvehuku zvaramba, ndakamapa hanga kuti irarire, hapana chakabuda zvakare. Disaster overload yandinawo. Ndava ne2 years ndine mazai aya. Vatete ndine vana vaviri vakadonha, vakashayikwa, vakavigwa. Mudzimai wangu ari kuti titame tinotsvaka nzvimbo itsva tete, asi ndava kuziva kuti chero tikabva panzvimbo yatiri kugara tikaenda kune imwe, nyaya yenzvimbo haisiyo dambudziko. Dambudziko riri pamazai andakazvitsvakira ndoga. Ndakapusa chokwadi, meni yakamboita mazai kupi. Yezvo ndakabata live wire ndakatsika mvura ndikatsva. Ndakafunga kudzokera kumwe wemazai ainge andipa kuti ndinzwise kuti chii chaitika mukati meupenyu hwangu. Sekuru vaya vakati zvaitika kwandiri aiva mazvokuda mamangoenyora. Vakanditi mazai aya aisafanira kupinda nemvura, aifanira kugara panodziya nguva dzose. Kuti chokwadi handirangariri sekuru vachizvitaura, handirangariri zvakai mazai achinaiwa nemvura. Vatete ndakada kunodzosera mazai kuna sekuru, vakatanga kundinakurira nyoka mhenyu vachiti vainge vasina kundipa zvinopedza mhuri. Ndainge ndazvicherera gomba rangu ndega. Nyemba dzandainge ndadutira dzazondisvimbira manje.
Ndinoziva kuti gore rino iro rino pane mwana ari kudonha. Vana ndainge ndine 4 kwasara 2. Vatete ndinoziva pano ndauya pamuzinda wemaproblems. Ndanga ndichikumbira kuti kana pane vanoziva kwandingawana rubatsiro ngafara chose. Chero zvikabata ini handina dambudziko. Chandisiri kuda ndechekuti zvibate vana vangu. Havana mhaka yavakapara. Ngazvisangane neni ndakazvitsvaka. Masizi awaonda mudzimai wangu kufunga chiri kudya vana vake. Dai zvichinzi vanorwara vatete, taiti kuda zvimwe unombopepa. Kungobuda mututu zvishoma ndiye Sarai. Ndibatsireiwo, please wait. Guys, handizivi pamwe pacho notoona kuti unozvitsvakira maproblems chaicho because papasina dambudziko. Panga panzi pane varoyi vari kuda kuvaroya. Varoyi vacho vanga vauya here? Pamwe vanenge varipo. Munoziva kuti ini ndobva Gokwe. Zveshuwa Gokwe hakuvatiwi. I remember very well ndiri mwana mudiki. I have got childhood memories dzekuti vanhu vaimuka pakati peusiku taitobuda. Vana mai vangobuda pache nevanhu vataigara navo tanga kutuka. Pane vanhu vanenge varipo kikiri. Himi, witchcraft is real. It's there. But iwo ndopaunoona kuti munhu unoenda uchinoti rega nditsvake chandonopuwa. Unopuwa mazai emheni. Tose tinoziva kuti mheni, like kuscience, mheni haina mazai. Handitika magetsi. Handiti toziva izvozvo. Wopuwa mazai aya uye zvino mazai anoita kunge anoda kubutsotsonya asi hapana chiri kubuda. Maybe ndokufa kuri kuita vana. Moziva kuti zvinhu izvi zvinhu zvemishonga izvi zviriko. Handiti hanzi chero Bhaibheri rotaura kuti varoyi, vavuki, chichi zvinhu zvagara zviriko. Ndoziva kuti vazhinji nyamuzvibhelieve. But zvinhu izvi zviriko. Mambotrayawo here Mwari? Kuda nazita raMwari mamboritrayawo here? Mwari akambokunyadzisai matraya zvikaramba here? Tete hide my ID ndakadana navo nemunhu muhombe kwandiri nekusaziva, asi munhu ndakazoziva mazuva ati fambei akangonditizira zvine ka4 meter mukati. Tikugara tese asi mwoyo wangu hauna zororo nekufunga nezvazvo. I'm 34 years old. Iye she's 35 tete plus pavana 3 different fathers. Tete, I really need your help. I'm not seeing any future with this lady. Saka ndinobva ndabvunza kuti agara ane vana vake 3 here zvika amene kuti ndodini. Saka mukoma ari kubvunza kuti vedu ndiite sei? Handizivi kuti pava vakadanana vanga vasingazivi here kuti munhu ane vana vake. Asi vari kuti ini hazvisi kundiitira, agara mukuru. Pakatiomei because vana 3 inenge ichitori responsibility. I'm not saying kuti kuroora munhu ane vana chinhu chakashata. But I think zvinhu zvechida kugara zvataurwa kuti ini ndiri kuuya nevana vangu 3. Unotaura kuti ini nditoriwo nevana vangu 3 ndo vandiri kuuya navo. Kana muchibvumirana mobvumirana. Pane kakuita ka4 meter problem haisi vana. Problem iforce iri kushandisiwa. And he's saying she's 35. He's not happy. Handizivi kuti munhu ngavatiwo kudii, but he is not happy. Right, guys, tokutendai ndipo paperera nyaya dzedu muzuva ranhasi. Ndinongokurudzirai kuti please ndikumbira kuti murambe muchitumira nyaya dzenyu. Handitya pane vanhu 2 vakatumira maaudio avo asina kuverengewa. Maaudio akareba. Pana sisi vaigara kuchiredzi. Baba vavo vakazoshanda kuGame Park. Vakashandira vamwe mama vanga vane vana, vakanga vari maloya nematicha. Nyaya iyoyo ndokumbira kuti muidzose. Asi can you just get straight to the point? Handiti musiye zvimwe zvakawanda because yanga iri 7 pages ende dzinenge dzichirema kunyora. Ndokumbira kuti muidzose iite diki. Handiti muincipise. Kaizokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitira zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Musarega kuramba muchitumira nyaya dzenyu. Uyezve Goatmilk iripo tokurangaridzai kuti guys uyai mutenge Goatmilk. Mother's Day aiwa tiri kuenda takaenda ndokurudzirai zvakare kuti joinai group reMother's Day. Kune vanhu vari kuTikTok vanoda kujoina Mother's Day. Munongonditi muoni kutumira inbox kuti toda kuenda kuMother's Day, then ndobva ndakutumirai group link so that mugone kujoina. Handitya tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda. Bye bye. Thank you, Diaspora Insurance. You've done us proud. You've done our dad proud. And I recommend everybody to come to Diaspora Insurance. Thank you. Thank you so much for what you've done for my dad. It was a beautiful send-off. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed.